Ndamuka muna sindikuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody ndiendeseiwo kuna wambobona kupi wewe Ghetto Youth anaitwa 21 kind service masoja kutomira kuti denga so for Ghetto Youth aya chino chachakanyanya zvacho uya ndanonzi aiziya zvinhu zvake ndiye one prophet wekuti ndaiti nyangodai kurunzani chechi yake kataiti ndainobhadhara kwaita prophet nguva ipi uye muprofita ndipo he's a prophet iwe unogona kuti zvese zvaitaura munhu uye airatidzwa ende aiona ende aiprofita chezvizvezvo munhu uye aitaura zvaiitikawo zvekuti ugononyetsona kuti aiwa dzaiprofita kushaya hake wechechi kana kuti chika asi kuprofita iprofita gaya akati pamamonya ipapo akaita pamamonya ipapo haana kupenda pamamonya kuvadyira bhonzo vamwe havana kutopaenda akati from zero to hero munhu wese America kupi Jamaica ndakarwadziwa zvangu handiunyepera ndakarwadziwa akandibata mukomana akana asina kumuchema vamwe ndakaitoti manhamba kakungoti dai pasina zvekunzi kunodiwa vanhu 30 kumariro chichi dai ndakatozoende iwe ndinodenda voti dzanga dzakaita kuzara kupekana kudai so kanzi traffic kamira kuita ho kana chibva kuborodi Westgate kuti vanoviga sauro nyepe kamba zve serious kamba saka dai takaziya takatoendawo aiwa kozi nangu tara chokwadi sauro kandirwadza kandirwadza kazondirwadza ka kuti amanaka azosvika pakushaka asina kana kumborara muimba yake yanga kutovaka yanga kutoperesa rakuti aiwa imba yake hati yakapwanyere kuti iyoyoka iye yakapwanywa nditi ranga simudza imwe nengeserwa nerufu ngamwari kudai serious nengeserwa nerufu saka mukomana aishanda adanzine focus saka vanhu zvavaitaura vaizviwana kupi zvekutipesona kachigunduru aiwa chipesona munhu angani focus akavaka aya kozi vana kungoti vanhu havazive kurwadza kunoita kuvaka sikana haiva kuvaka kunorwadza tarisa kuno kuvictoria range kwedu kuno kuti tavaka zvedu asi tinguri pakuchema mvura yese yakanaya nezvinoenda ndakamira kuti twi runzwa ichipinda mumba ruti mvura indiri kuikukura paiko imvura iri kubva mumakwei kuita level nemubhedha kudai so kutosimudza vana kuti vachirara pamubhedha so takatomira zvedu kamuningirina kungogadzira zvimatrenchika muchiredirect mvura kuti isapinde mudzimba yoenda toke toita trench mumba kuti unovaudza kuti vasevise zvakanaka kuti mvura iwanikwe zvandiri kuudza kuti tiri kutorwadziwa kushaya kuti toita sei takaenda pamasviko city council apo kunoti waduwe uyemone zviri kuitika mvura zvikanzi tikuzive isu endei kuRDC aiwa rural district ikanso ndoinoona panapa hanzi endei kuRDC aiwa Victoria range iri padhuze nemachingotaura nenganzi ndiRDC ndakatozvishayawo wakaendera kuRDC tasvika zvikanzi nevari kurural district ikoku zvikanzi land ndeyedu asi hatisi kukuzive kozi hatisi kutengeserai aiwa vaisa kuone muchivaka munhu wese imba isi rino maisa one konza paiswa foundation pakuvakwa patoro parufini achikusiyana kutarisai wakatenga kupi stendiyo maitenga kuna takatenga kakuna uyu mukomana anofamba nana chairman kauyu wemabhenzo iri Zilen Baron iri iyeye aiwa vanozivana vanhu vese vanoziva kana vese ndakaona mazuva aitwa commission of inquiry kuna natendai uchena vakataurwa masita avo vese vanhu aya vakabutswa pachena ndotozviziva kuti vanoziva kozi vamwe vanhu vacho vati kunosangana navo mumaofisi ka ndo vaitouya vaitouya pese pavememamema vachitisira mapeki vaiuya ndavasevhisi hatizoti zvichaseviswa nemasvingo council here kana tine rural district council someone has to service this land amusi masikonzaaanzi hatikuzivei chokwadi foundation womisa mudhuri oisa rufu vakangotarisa vakamirira kuti hativaziye aiwa havangambotengesa chinhu vachitadza vaitouya pavauya pacho taitoona vamwe vacho vemukati vemaofisi vacho vatiri kuonesangana navo taivaona vachiuya vese ndavabune pachena kuti mari yamaibhadhara mai mutenga mastand dzaenda kunani mari dzamainzi dzeservicing dzaenda kunani tiri kubhadhara every month zvichinzi servicing tokugadzirai marodhi matepi ichichi hatina kana mvura iri kubuda pamatepi asi kutaura chokwadi mabhiri zvine zvingoi zvakadai ndaiona kamarara kuta chigomo chamarara kusati kungati vanhu vemuno muvictoria range ndaifunga kuti kasabhabhu kamwe kaike but ifunga tingadangirwe marara vanoti zvirwere kuti mosquito zvavanoita muno kuitwa hapana inangu handineti chandiri kuda ndechekuti vatibudire pachena kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi tiri kungorara
mongenerera muno muVictoria Range. Manje inini handidi kunyepera, inini handineti Magi. Chandiri kuda kuti vandibudire pachena kuti ari kuuya kuzogadzirisa zvinhu zvese zvatiri kuchemera ndiani. Mari dzedu idzodzi dziri kushandei. Demand accountability. Ngavauye vatogadzirisa zvavo zvese service delivery marara yanga ayatakuru kwaziti. Mungagarenge masquatter. Aiwa handisi squatter kai. Unakatenga stand. Andi aiwa hatidaro. Pano accountability. Ndozvindanzwa ufunge musana wakurwadza kwatodoka asi andapedza kukura mvura yaiya nezuro. Magumbezi akatota vana kwakutoda kutonaya futi. Ini ndichiri kurodza ngenanizve. Chiwe utondibatsira kupukuta ndichipukuta avo ndozodii. Ndamuka muna sindikuda mafaera.